Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Tinashe Mugabe's YouTube channel ye DNA show has been hacked. Account yake yahekwa ikabva yabiwa vanhu vachona vaiba vabva vachinja zita. Mukatarisa muri kuona yanyorwa kunzi RIP imbavha dzekupedzisira. Zvinowanzoitika vagara ndo zvinotambika pa YouTube. Anyways, kana kuri mane mavideos awakamboplaya enda unoplaya uchiwana pakanyorwa kuti this video is no longer available because YouTube associated with this video is no longer available. Has been removed. Inenge yabiswa. Saka muri kuona zvese mapictures zvinhu zviri kubudapo mashows aiitwa naTinashe Mugabe achifamba achitenderera. This channel ye DNA show is the most inovhurwa muZimbabwe singaite because ino entertainer at the same time vanhu ichidzidzisa kuti kana uri munhu unofanirwa kungwara kuitira kuti usabvume kuchengeteswa mwana asiri wako. Hapana chinhu chinobhuwa newe kuti wochengeta mwana kusvikira akura ozonzwa kuti mwana uyu haasi wako. Zvinotambika zvinhu zviri kutoitika pane vanowanzotarisa mashows akaita seaTinashe Mugabe. Asi imwe nyaya ndeyekuti pane vaya vanouya vouya voti this channel yedu iri kunyepa, iri kutaura zvisirizvo. Tinoda kuti izvezvi zvamanje manje mumhanye munotarisa kuYouTube channel monyora kuti DNA wati Tinashe Mugabe muone kuti munoiwana here channel yacho because haisisipo zvamanje manje. Asi inogona kuzongodzokera after 5 hours kana kuti 2 hours kana 3 hours kana kuri kuti Tinashe Mugabe azoirecover because already tikitaura kudai vane vachitoripota vachitaura kuti account yedu yabiwa. Saka isusu hatidi vanhu vanozoya vachiti tiri kunyepa account chedu ndechenyema, imimi maenda leta. Asi isusu takuudzai kudhara kuti aiwa account yaita se yahekwa. Saka musauye panapa muchitiudza kwamusina kuswera because isu tokuudzai zvamanje manje account haisisipo. Asi isusu account iyi nevamwe vazukuru vambuya Nanda tachema tichirwadziwa because iaccount inoti entertainer, iaccount inotidzidzisa, account yeYouTube channel yaTinashe Mugabe, iaccount channel inonakidza, ichannel inotiita kuti tivaraidzwe, inotidzidzisa because zvinhu zviri kuitika unochengeteswa mwana asiri wako uchifunga kuti ndeako ozorealize later. Saka tinongoti saTinashe Mugabe munhu muhombe big channel ane resources anogona ngoirecover as soon as possible. Tiita setinakirwe nemashows aTinashe Mugabe. That's why muchiona zvese zviri kubuda apa mavideos aya mapictures zvamuri kuona izvi zvinhu zvachiitika pashow yaTinashe Mugabe. But tinongoti tinokurudzira kuti let's hope anoirecover as soon as possible because yabiwa channel. Thank you so much. Don't forget to subscribe.